Right, kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirare 263. Pano pano kuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara utina on that notification bell. Muri yeZimbabwe nyaya yakabatira muzuva ranhasi inyaya yechiprofita chabva kuna vababa Rabbi Msande. Vazhinji vanoziva munhu wandinotaura nezvake nekuti atora mukurumbira muno munyika yedu yeZimbabwe nenyaya dzekuprofita nekukundisa vanhu. Zvandichaita ndichakusirai vhidhiyo rake achitanga kuprofita chiprofita ichi kuna Hulengende. Ndo man of the moment zvaizvezvi vakatimbira song inonzi man of the moment yakaita hit song. So vachaprofita, vapedza kuprofita tichabva taisa reply wana Hulengende naMaloti. Funga kwenyu munoti Rabbi Msande site update iyoyo atukwa here. Tatinzwe zviziri. Kuita mwadi yepi babara mero taona mukomana ane mukurumbira izvezvi anonzi Hulengende taona mukomana iye akamira parufu ndabvunza muprofiti rufu rwani zvikanzi nababa nderwa Tashinga uyu abarwa 6 April. Taona Tashinga iye anovigwa muchivu mafira aita babara mero afana tsaona tekanzi nababa enda unoudza mukomana uyu kuti iye naTashinga ndine nyaya navo chipiriyona yati ndida munyaya atakwe nemabwe. Ini ndiri tambo chete inosunganidza denga nenyika, saka ndiri musvitsi wetsamba. Tanga tiri pamunamato webedside paiprofitwa varipo nevasipo, kunyange mutungamiri wedu wenyika pakakandwa tsananguro dzake. Uyo mukomana uyo ari kunzi Tashinga izwi richindiverengesa rakati ndiye privilege nekuda kwechikonzero chekuti ndakaona Hulengende akamira paguva rake. Ndozvapanditaure zita rake, asi ndine tsamba yake yandisiri kuda kuisa pajekerere nekuda kwezvikonzero zvemweya. Uyo mukomana ndiri kuti Tashinga uyo muera gora, anoera gora ndo mutupo wake. Iye naKeni ndakawaona vakanyorwa pamhandi yemuti paine chikwangwani cherufu zvikanzi 2 years achararama dzakamuomera achiri mwana mudiki nekuti ndewa 2002. Saka izwi rakati ndisvitse tsamba yakakwana. Vari kunditaka nemabwe manzi nababa munyaya atakwe nemabwe. Ukataka munyaya wataka mwene wetsamba. Next update iyo yaMaloti naHulengende apo pavanga vachipindura vaRabbi Msande. Hanzi chiprofita chiriko takazvarirwa kuchiprofita ikoko, saka pamanga mapinda Satani hanzi tatokunda so chakusei mchiona video pedza kuona video zvozvonofika comment section. Ini mutemo wangu kazhinji kachona chipanapa video redu rakawanda likes ndoti ndikande muipost, saka ndashare this video ndatitaure zvatofika comment section pamusoro penyaya iyi. Insati rarafunga kusei tosangana zvekare munguva inotevera. Hulengende anga aprofitwa shoko rerufu mashilafu nekuprofitwa nyeyo anjadura machinzwa panapa. Chiprofita chinotoprofitwa chiprofita chinotoprofitwa isusu vane kumasoi kuti tatsaprofitwa tatokunda futi. Majamana musabva manyanyobva matya kutonge mune kamwe kunge muda kundiuraya. Ndondowari Mwari vachiri kutida zvisingaiti. Chimbomutauro asati tatombosvika kana ku2030 tichine basa ratakatumwa kuti tiite. Majamana so musatye. Chiremba vatotaura kuti makore kuchine vamwe 10 makore ari mberi. Asi hanzi ndaona zvimhinga mpinyi munzira yamaikoro. Waiziya iunga nongono hazvitadzi kudaro. Satani anga apinda mumba ufunga kuti munhu angatadze kufa. Satani anga apinda mumba. Waiziya Satani apinda mumba mazini yese ndobva makumba. Ziya zvinhu zvenyamana, saka unoona zvirabhi mambo moda kupuhwa menduro makatumwa nengirozi pamusoro penyika pano kuzi Satani anga apinda mumba zveshuwa. Unogona kutourayiwa nemunhu ari pasaidi pako, unogona kutourayiwa. Waiziya
saka musabva manyanyotya mana takatokunda imi mugona kusazviziva kuti ndokutokunda kwacho but ndikoko kutokunda kwacho maiziya plus kana tiri pamwe chete waiona tinoenda kumberi wavhura futi Facebook nedata futi rinenge riri shoma rine richiita kufacebook kuri kuoneka futi right 10 May hanzi mwana ngende ari fiyo motazagimwanangende ari murumu make uyani mwana ngende mwana ngende waifanira tongoendo wake live nechi nefoni yake waiziye kuziye anetsa kana mwana ngende uyakuto satani takazomupfekedza karomba kemwana ngende apinda mumba ari kupi mwana chibaba but aiwapana mana semovement chionekere tinokuti uregerero pane zvakakanganisika yes maiziya asi zvakakanganisika zviri kugadziriswa ende zvimwe zvacho zvakagadziriswa saka musabva manyanyochacha mungatoti masaja tobva tatofilo ball tobva tanzwisisa maiziya sekuti pamwe tinobvaiza nekusaziva neuduko pamwe tinenge tichivaraiwa mwana ngendarara chimbofanoona titori vanhu henyu apa umuka izvezvi adya asati pabatika sauro wacha achinji sauro say rubu say rubu say rubu dati nyaya yekumasowo ichirege kuramba mudinitaura toramba chitora nyaya iyoyo ndiwe watomuroi tashinga ishamwari yangu akumana maize tashinga ishamwari yangu ndatovabata chiremba indiri mune kumasowo handakakodzai maize imi ndimatozongo but aiwa rudo rwenyu tiri kuruona mune musingadi kuti vanhu vafe maize yamana anza privilege tashinga akaisarwa ishamwari yangu nditsana wangu maize but chiremba vari kuti sambuko ririko maona wakomana saka aiwa handikushorei muri waridi kozi munenge muchiziva kuti movement maiziya kuti akaita kaagreement so rega timboti tiri kubhurachi dance one last time Mugambo ready babaya ready takasvikatika manyisa masalati ndakabhejira masalati ndakudakupiwa awati wachigaro kuti gada ndokumbira kwambokata foni yenyu ngandataura wana echibaba ndipa live Don't make enemies, don't make money. Big. So much just really funny. Actually, back saying you from a long journey. Plus, I would never let funny. ya awala kufona nchasana nguwa mamisa wezi ya chasana nguwa kumamisa yenyu ni makuwa yei handisiri inonzi tashinga mutotonge vanhu vanopenga nai zvanhu vasinganzwisise zvinhu vanaita kunge madofo aziye
Chokirai munonzwa zvinhu zvachiporo. Hello. Muzondifonera chibaba ndiri palive. Ndiri palive unozofona iwe ndichakubloka. Ndakufona kundizvimbisa ndoona chitondisiisa live. Kuzoziya. Ndatotsamwa ngasekuru. Sorry baby. Tashinga nditsano wangu ama yangu padhuze. Ayi. Kana neni cho ndikandapulotwa rufu mwana. Ndinondafa cho ndikafa. Ndonzira yenyumesi. Nyatsakana. Ayi. Musabva maita unge senge chonga menu vanzibata kudirwa mukambo. Right. Wait. You're too yes. Tine Wabadam Kambo. Tine collaboration album. I don't know the Nakayobe hit after hit. Nakayemi Mimi. Lise Anzera. Nakayana Managende. Aizia. Takapata ngo atole. Mwana wemtumende mwana wembava. Mwana weruva, ne mwana weruva. Mwana wemtumende zilino kuvuva. Uyaimese ari baba yake ari pamchova. Zirikutambwa na semaru.